Hallelujah, hama dzinodikana. We as the church, we continue to advocate for justice and let justice be served, and let it be served fairly and equally. Zuru ndi zuru atenzo kunzi Bishop General Kasi and Ivy Kombo has been arrested nekuda kwenyaya dzekufojerwa kwemapepa. Tirambe kuti vanhu vanogona kutadza. But we want to make this clear. Kuti anti-corruption haifanire kungosunga vanhu vane tunyaya tudiki tusingatombo affecte futi nyika. Hatirambe kuti nyaya dzinogona kunge dzichitoitika. But kune dzimwe nyaya hombe dzinofana kuaddresswa ne-anti-corruption dzisati dzaadresswa. But vanhu vanomhanya netunyaya tudiki tunenge tusina kana mumvuri. But kuine nyaya dzemagold mafia dzatisati tatombonzwa kuti dzakatangira papi dzikagumira papi. Goridhe redu renyika tichida kuziva kuti rakafamba sei. Kune vanhu vanofana kunge vari answerable. Hatina kunzwa kunzi anti-corruption yakakwesena Prophet Hubert Angel. Why are you still silent? What's your position? We as the church, we want justice to be served equally. Hubert Angel, hapana singazivi zvegold mafia. But anti-corruption hatina patakaverenga kana patakanzwa kuti he has been called and questioned. Tiri kuti isusu zvinhu zvese zvinoitwa ngazviitwe fairly. Mwari vachitiitira zvakanaka. Kune dzimwe nyaya dzema-abduction dziri kutoitika dzevanhu vari kufamba vanhu vari kumhanya nepfuti izvo chima AK-47 nezuro. Tuda zvakaitika nezuro kwete gore rapera nezuro. Zviri kutoaffecta nyika. We want that person to be arrested and be brought before court of laws. Sezvinhu zvimwe chete zvakatoitika ipapa kuti Bishop General Kasi vakatobatwa kunzi makafojera mapepa. Hazvina kuaffecta vanhu ka. Zvaaffecta mutemo, but takutaura live and direct hazvina vanhu vakaafecta because vanhu vachiri kungopfuura mberi nelife yavo. But tine vanhu vari kuabducta vanhu vekuti nyaya dzinongotambwa dzope. More Blessing Ali akaurawa matumbu akaiswa muplastic bag. Hatina kuzombonzwa kuti nyaya yakaenda nekupi. Now Job Sikala haifana kumirira nyaya. He is still in prison right now. These issues must be addressed. A generation has come. A new generation. This generation does not pray for peace without justice. We pray for justice. When justice prevails, reconciliation is born. When reconciliation is born, then lastly, peace reigns. Saka tiri kuti nyaya dzese idzi ngadzigadzirirwe anti-corruption. Itai basa renyu zvakanaka, but itai basa renyu fairly. There are some people who must be arrested, and those people must be answerable to every allegation. Tinenge tichizviona pamwe totadza kuzvitaura nekuti tinenge tisina umbowo, asi mukaona papfungaira chiutsi vakuru vakati panenge paine kamoto. God bless you.